kwane ane mhuri yekwachitungu Nyamtera Chirinda Nyando vanobva kwazambe here muri ari kwaMparute wadozotora kuti kugadzira kwakaita zukuru wangu gura pera akaureva iwe ndiwakaura komwe wakudira ndinoko mwana wamukorori wako zvakanaka mukorori wako ndiakaurayiwa mukorori wangu akazofawo ndi ndakatanga 71 iwe wandotora newe ndiwani ndine Eliza Nyamtera ndatipa wakagara apa ndiani wako Murora unaye mwana wangu sorry ndati ndikuda ukone uku handiti mudzimu warwadzwa kare handiti toti ari kurwara tisatataura zvemudzimu toti kurwara kwari kuita tombonzwa kuti nhau dzari kutaura ndedzipi and then topinza mbuya uchiti kwenenzvera dare mudzimu wambuya unofanira kuzotegaira handiti timbonzwa nhau dzari kutaura saka ndikuda uku 1 amai ava iripi uyogari navo amai uku kurutivi kune vari kunzi wakaurayo hama yacho mwana ndamwana wemutumba muda hama ndiwo waperekedza ka imauya navo mira munhu aya akamira navo uku saidi uku urani wacho mwana wamai aronza mai ako aripo siyavavereka mudani ina handa zvandikubvunza zvakawanda handisi kutonga ndimambo handiti ndoti zvandichibvunza imi muchindibatsira handiti zvandikubvunza apa kwete kwamuri manda chandikubvunza handitongi tomira dare rambo ndotudzoti dare rakamira sei uchida ndataura nemudzimu uri kutaura handitoti munhu akafa techiti mudzimu ndozvamunoziva mapfupa wati iwewo ndiwani Eliza Nyamtera. Eliza Nyamtera wabereki wako ndeukwani tenda wakarurwa mushe wekwani kune mwana we akakura ndiani maegenia wanga wakarorwa pamwe chete namaegenia paguru barika rekuti murume mumwe chete sori ndiri musesu
iwe wati ndiwe unonzani Eliza Nyamutema. Ko pawasvikira apa pauri kubuda ndiani wako? Uyu ndiye muroora mumusha ari kubudirwa naamweni. Ukorewo gore ripi? Sente wandogorera wakafa. Wakafa uchiita sei? Uchida kuzvara iri nawe yekurukira murume. Ndanzwa kuti kune imwe family iri ndeyekwaNyandoro. Nyandoro ndingati mutumbu rubudiwa mwana wawo ndiwana siku saka nawo dziri tu akwewo kumira sevaridzi vemunhu varipo ndosandabvunza paya ndafunga kuti pamwana sekuru apa sekuru ngawi uye mumire nehama yenyu saka uda kuti zvinzwi Nimbauripa. Ndiende kuhama dzangu. Nguva yangu yakwana. Wazukuru wangu wakandigadzirira. Ndauda kuziva. mai vako vanodzani Ndiye pakavina. achidzani ukanga misitara mai vako Batsire. vanoerei muri kwaNyandoro handiti tari mukata yani Nyamutema kuri ribatanidza sei uye handiti hanzva dzemuvi nyanza dzemutumbu sekuru muri pamukurinzwa zukuru unokanganwa kuti wakaberekwa nemai yake ndiani munhu audza zukuru achikura ndizvo iwo zvangu mechisendiroyo uda kuripwa nei Kuripa. Auripwa sawa. Ndoda mombe idzi. anoripa ndaa uye here kana kuti ana ake Achagone nyi. Chacharipa. Ane vana zvane mari. Vana vake ndo vanoripa. Iye unoiona. Ngondopiwa tiya imwe nekuitirwa zvakanaka. Ini ndoda kuchengetwa une mhuri yangu handii ndakafa. Ndoda kuripwa ndikuda mombe. Mbudzi. Huku. Grocery. Niwoda riri mupepa. Ndese Agnes. ungu akaparikana nemunhu aritaurawo wakauraya anzi wakandiuraya auzondipindura muziku ndikubvunza ndakasununguka Nyasopindura makasununguka here. Ndizviziva. Munopindura. kuti isapedze nguva nekudaidza mbuya kana wakatongola totenda munoripa mombe komishanidzo Handina icho ndiri mbuziwa ba. handizomanikidzwa ndachikoda kudaira kwako kuti tipinze mudaro kuti ari kuti ndakaura uye ari kuti handichizivi uye achitivhenekera chokwadi handizvini Nditaure chokwadi chacho. Nditaure yangu. Nzvimbo yatatirima ndiyo yanga yakayera kwako. Ndaisikabvumiririba kuti tidokerwe tiriyo tisvikirwa ngebvute. Ndizvo ndiri kuziva. Vese vakongo vakazvitakura. Havafaniri kusvikirwa ngebvute variyoba.
taisoka sikakuya Moyo wangu baba dogo ndezi andilega anoda kuya mozondo nando kubaya kana buti ndinaro ndiyi ndogazo mozoti mbuya kunonyuma ngototi mukuru wangu ndiye anditi doye ndinoda kuzvura ndarara kubira anosvika mudzimu dada svikisati rakwana nditi domboringanisa dada kana rasvika rongotsemurwa kahwani kana zvichida kuripwa zvoripwa kana sikadi kuripwa zvobva zvataurwa ipapo darika hwani nokuti panzi 10 dzonzi wedzera idzite 50 so anateti kuda akafa haasi kumbomuka unge andikuti akatsipikwa uvemba kwetsa just ni kuti tidzazvedera topedza yapo mwana ndisiro mamani vari kurwara kudya muruoko ndonoisira tushuma buti tora isira muruoko tushuma kudatara kari nyika dzimwe umwe ndiye mupostori kandi ndaiwa mupostori wambuyaiwa mupostori wemarangi aino mapostori kana matoya mudare matopinda tokupa ifoya kuti hamutotenderi kuenda vanaka toda kuti vanhu vapora titi uzonosukuru wakawanda gogo waitiye avari komabva mavisirei kure kure vaiso pane chivaona mugara apa gogo apa garai apa
makazobuda mumusha umu makazobuda musha mama makarorwa garai baba kubuda mumusha umu ndakarorwa aiwa ndirimo antu ava titiswana anzanani ndakambuda kwachirindazve ndienda kwachitungu ndirimo nanhasi. muri kwamusha kwachitungu indorimo nanhasi zvazvatindadati dzindohama dzevarume venyu kwamuri muri murimwe chete inini ndakatodzika nababa vevana vakasvika musandondedzere ikoko mbuya musabve dani ela ngobva kuti makabuda here aiwa ndirimo nguva yekukurukurana muchemberi wacho muchakurukurana vachakubvunzai ingangoita basa randatuma kuti vasviki paita dare ndabvunza kuti makazobuda musha umu ndandanzwa paita mutupumi idziye hama dzenyu nevana venyu oifocho ikoko mune shuga amuna shuga ane shuga tipi femba uone kuchenurwa iwe wazokweva ero kweva ndokuti upone akaya nene mabhara Yeah. Yeah.
Ndarinzwa ndoriningisa ndoricherechedza ndiroro riri mugwara rekunongedzana kana kupumhana. Imi pachenyu moga hakuna akatendekana, asi ndoironda ramuri kuronda ndoremubudirwi uyo mugarwi uyu, asi ndikaritarisa ndocherechedza nhau yegodo neshanje. Iwe mupwere iwe swebera pedyo, uyo mupwere ari kugonga uyo musiyasu uya hanzi aikona kuzotambisa masvikiro. Musatambe nemhondoro, musaite kutamba nematare. Aikona kugadza vanhu vakuru padare. Unakangana kuti wakaberekwa ndiani? Pfulembereri andiwane mudzimu, nyama ndo iri kumutuma. Kutwala sekuru uya yama yenyu kana ichida kubuda chabuda kumusha kwenu. Mutorwa ngareka. Chinibvisa mhepo yacho saka hauna mhepo, nyama yako ngairekedza. Zvairi kuita. Antina ndingamutumi mhepo yangu kudai. Heri Simon. Heri John Simon. Hekari Simon. Hekari Bena. Mfise mudara. Ngombo ndoko. Mukuru mudare nduya. Murume majina depo. Sorry. Karema musina kuapira gotsa makatarisa kuna. Right. Sure. Murikuzvinzwa.
Pana nemubvunzo here hanzi ndatenda. Ndinoda kubvunza sekati baba. Mana bvunzo zvisho. Ndiri baba uyu ndoda kuti ndidzoke kuna wandituma kuti ndiuye naye uyu tizwazi kuti nyaya yakamira sei. Atiwana akauraya makwaka akachena. Ndio zananga ndichida Zvaita. Baba, ndinzai kuti saka chini kwezvi ashungurudzwa nguva yareba muchembero Watoenda mbuya wacho manje manje. Izwai tisati tasemuka. Inenge toda kuzopa feedback. Ndio basa rangu randanga ndichinyora. Ndikutenga iri nyaya yani ya Agnes nani nyanga akabudirwa. Asi mbuya waruti kana muchinge musina kugutsikana makasununguka kufamba kuenda kumwe kana makwata amabvisa mbuya waruti munogona kutora kana muchinge mazozwa matara akasiyana. Asi ranhasi riri kuti mai wakachena. Ndio randa kunotura kunani kuna Changamire kuti uyu anya kubudirwa anzi panyama haana kubudirwa ari ku igodo neshanje. Ndio randa kodzora naro kunani kuna Changamire tozonzwa nekufamba kwenguwa kana paine zvimwe zvamuda kuzobvunzisa zviri kunze nenyaya iyi makasununguka kuzoita futi mamwe matari muchiudzwa futi kuti panodiwe kuita kuti mutumbu uyo usunungurwe. Anenge mamwe matari akasiyana nechi aya ndio zvataura mbuya mazita. nandati kushaiwa tikushogara nevanhu. Changamire ndiye uchasunga. Changamire ndiye uchakokota. Isusu hatina ratinowedzera nekuti tatumwa naChangamire. Isusu hatiwedzeri. Magogo ari kuti rangu ndapedza rekuchena. Izvakwa muri kuti imimi uya murapwa uyo muchada kuti arapwe rari mwechini. Rari mwedare sine rimwe family. Makorokoto maiwedu. Makorokoto. Kuna food.